Kuchiko photo. Yeah, a photo, brother. Come baby. Sangandene ngechinzi chikwe. Carrot. All right. Aita same msikana uri Yeah, msikana wangu prophet but mazino. anokuita mazino eifuti munhu ane musikana ukuita mazino ari kukuita seko musikana Musikana weprofeti takawembisana zvekuroorana but arongotsika madziro anosoti chii. nditorero cheya ndimbomba maziso uone wega kuti chii. Saka nangane pari papo pafront pake swededza ndichipamberi muchana embondisimudzira maoko tono. Father, ndinonamata azive kuti why ari kutseka-tseka. Muvhurei maziso aone. Ndoda kuti ugara apa pacheya iyi. Now unogara wakanyatsotarisa kupi kufront uko. I need a powerful song. Someone to sing for me. Iwewe unenge wakatarisa kumberi uko. You concentrate, you ignore us, just watch there. Hakuna zita será eso kana mnoku denga pakunariwe rakadaro sitaro fonesi Mkoma patime anandishimba makatarisa uko. Kana paine chamamuchiona ndiudzei kuti mamuchione. Patime anandatarisa apa pakanzi goodness and mess up. Ndaona ndakarara. Asi pandandakarara ndaona ndichibuda ropa mukanwa nemumhino. Wakarara? Ndakarara ipapo. Murorei maoko. Pakanzi goodness and mercy ndopaona akarara. I love it. And I love my God. How many people are ready kuti ndimbovhura maziso zuva ranhasi? Ndiri kuoneswa matanga kuona zvinokunetsai namasolutions eupenyu hwenyu. Prophet Elisha anonamatira muranda kuti Mwari muvhurei maziso aone. Ndobva atanga kuona. Chisimuka mukomana umire pongoro.
tora cheya yangu yendo. Vanganoda mbogara pacheya iyi. But cheya ite kuti munhu aoneka. Chinoita kuti munhu aone munamato. Can I tell you something? When I started to do spiritual spectacles, I was very young. It came time and ndakatanga kuona chinonzi TV in my life kumusha kumbakwana sekuru. I saw people, they were watching wrestling. And I went back home kumba ndikati komana kwedu chaita were TV. Ndakarara ndokubva ndatora gumbeze. Vanga rine mabox ndobva ndatarisa. Ndikati Mwari mboitai kuti ndione zvandinochiona pa TV apo. Then I started to see visions. Izvi ndangotaura ndauti zvitende because ndoziva kuti ufoka zvitenda. Ina handina pressure futi kuti uzvitende. Now mukoma. Yes, Prophet. Chiri kuita kuti musikana wenyuyu atsike nyaya dzemarriage mambovimbisana nekuona kwangu uchiita wakarara Wangu. aikondimbira zvakandimudze ega zvizireka ndimbiriwo something mwana wada nyaya. I will not say it in public. Ndangoti mwenyu naye ndanga ndapedza naye. Saka muda kunzwa ndati china here ndongosiya zvakadaro. Rakati mubvunzi muri kuda here kuti ndingoudza vanhu zvandakuudza? Taurai Prophet nokuti ndatoremerwa, mwoyo wangu wakundiremera izvozvo.
nyaya ingoripo ndeyekuti kambepa kakarorwa kane murume, saka mari dzake dzese dzaari kudyiwa pamarriage afa akabvuma. Murume wacho ndi truck driver, anopedza nguva achienda kunana south odzoka. So this woman is married. So my brother, ndaimba kuti ndimwari akupa mumwe mukana. Make your things right. Tenda Mwari ukaona zvimwe zvinhu zvichifumuka. Kune vakaroreswa vakadzi vevanhu. Oh, fotora kwedu. Chenda kunogara pasi. Vasikana vemazuva ano, vakadzi vemazuva ano vachachita matyira. They can go all the way. Asi pana vakutomuda. Vakutoona vakanzi. Aiwa, siyana navava vaite. Unoenda kutsvagira ini.